Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. And we are broadcasting live from our Party Twice studios. Pano pa Party Twice nokudzirai nyaya dzese dziri kuitika. Matumana ose enyika nematumana ose emasocial media. Tenge tichikupakurirai tichikutambidzai panapa nditi. Kuti muchiseka, muchilaika anti musakaone kulaika mavideo angu anti. Sakangano akozi Party Twice atisikumira nditi. Atisikumira tuenda mberi anti. Tuenda mberi. Anasino nyaya boys ndewani nyaya boys aitika kuningirino. Ndewani nyaya boys aitika kuchiwo. Mandara boys abaipa. Mandara pane ningirino. Pane murume boys abatwa itokwira ningirino. Ausigero boys. Mugona imwe foto yacho. Idokwira chi ausigero murume. Abatwa nemukadzi wake. Abakutochengetwa nemukadzi aendi kubaza. Akutochengetwa nemukadzi boys. Abatwa aita kulaza chi. Ausigero antoizi. Boys apaita mahwana. Boys yekuchengetwa nevakadzi boys is boy. Is real gentleman. Is real gentleman. Is real azvoroitika boys. Saka mutizeochi mafungirenyu munyaya iyo. Dani mangona ifoto yacho ndaisa. Mafungirenyu tumada muchi comment section. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.